Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Queen Tatelicious Diss achinyomba mambo Terere Passion Java na Mudiwa Wood. See full video mawani guys. Shakaoma. A big shout out to Freeman. Freeman akaonenda kuti nyaya yake ichopadi. Ameno munakama advisor maybe nditina shemtaris. Tape ndofuka takuda kusvika pahafi chazomutaura. Oh, let me just touch about tina shemtaris. Ndachida kuti Freeman pandakataura nyaya Freeman nehuri rake mamoyo. Freeman akaziva kuti ichopadi and he never denounced it. Akanyara. Chiro paakaenda kuZFM nezulo achitawanza nemazikumba anenge matanda anonzi misread waitomuona kuti something is happening but akashandisa brain akasvikanisa Queen havapinduri because nyika yese inozviziva. Remember, nyika yange isingazvizive kuti Pokelo akaroorwa as second wife nemwana wapresident Emerson Junior. Bekazvitaura pana pavanhu vakatuka vane Tatelicious akumuziye zvavazobuda takazvinzwa kwaKwini saka Kwini vanenge vachiziya. Number 2, Jose Matsire wekunhingi uyu Zimpresi ndakati kupiko Jose anodanana nazotwa vano Tatelicious haadi vanhu chino chinji ezvino Melissa Makwasha mari yavo yakadzoserwa. Melissa asina Jose akatorwa nazotwa because zotwa akada amena zvakaitika between them. I don't want to touch because mazano kufarira zotwa and I don't want to touch that story. I know but I don't want to touch it, but I'm just telling you the credibility of me. Mamusingaziye zvakaitika kumatenda ana Whitney Fila ndikaunza Mobi pano sister ya Whitney. So when I speak zvamadhambusi mamusingazive kuti madhambusi mwana wavo wechitudzamu mwana watino machakaire. When you hear me speak, I am the gatekeeper, spiritual gatekeeper of Zimbabwe. The hours kusvikirwa nematatebhuru handisi munokutanga. If I speak, I speak. Machitwa, when I speak, ndisaka ndiri macelebrity here. Ukanzwa zita rangu ndichitaura unondituka uri kumba kwako kusina makamera. Ndisi chero usingafarire ngocha iti dog family apinde ndowafarira vakapenga chero usingafarire because wakada kuzviita bhuru remashanga ndokubvisa mashanga handitombokendenke futi because handisina machena ndinokubvisa handinokona history yese uchaplaya tinokatu because ndakasoti munyore manotes uchaplaya audio ikatu so that you have notes to tell it. Nasi ndakubvisa chiwezo. You thought even the president knows it. The first family knows it. Even the former late president, the Mugabe family, they know me. Uzoti iwe punda, you say you don't know me. Chidza chenyika gogodera renyika omwe tina shemtaris. Let me just tell you a brief history about Mudiwa. Saying this Mudiwa. Do you know Pakarwara General? This is very, very crucial information you need to. Information Mudiwa. But Mudiwa niye kutoka disira tina shemtaris. I love tina shemtaris. I might have differences here and there because of Freeman, blah, blah, blah. Tina shemtaris helped me. 2022 when I was homeless. That man forked out $5,000 kuti nditsvage pekugara. So munhu anenge akubatsira uchitambudzika that person chero akazoitaura zvaanoita achikudhisa, your respect is entitled to that person because that person helped me. So I love Tina Shemtaris and I need to put a disclaimer. I don't speak with Java. Java akati receive a video from Tatelicious yamai Mutarisi vachikwirwa namambo ndini. Andisati ndakatombotaura nemukadzi waMutarisi. God is my witness. Handitombos
muzivi kuti voice ramaimutarisi rakaita sei. Makamboona hure rinonotsvaga first wife yemunhu ndiri hure ramutarisi kai. Munhu wandinokonzentrata naye nditina chemutarisi. My sweet sexy being andisati ndakatombotaura namaimutarisi anditombovaziye. Ivo ndo vanotondiziva because ndodanana nemurume wavo. Kwete kuti takatombocinja namawords. I don't know her. So I don't know where Java is getting that, but I will come to Java. Let me iron out the Mudiwa Hutu. Pakarwa general. Mark my words. So Mudiwa Hutu, cousin ya Mary Chiwenga, the former second lady of Zimbabwe. Mudiwa Hutu, cousin ya Kimimbi. Ndo kunozobva influence ya Mudiwa Hutu. By the way, Mudiwa Hutu ndakatanga kungomziya ndichitori kudiro ndi mwana mudiki as a gospel hip hop artist. Hamino zvakuita mazuva ano. Kuti achiri kuimba zvegospel anenge akatsautsira. So pakarwara general paya. Mukunyora manotsi. Mary Chiwenga anga akunetsana na general. Vanga vatipana kumba kwavo. Zvikanzi pauri kunovhizitira general kuhospital unge vanga vari inonzi chinyika ivi Malaysia whatever kunoenda mapresident and mavice president kana vachirwara enda unomisira muti kuti adi kuti aita se afe idhende rakarongwa kufemidi kwana niko kwana mubaiwa Mary ndiyo kwamubaiwa mwana wake ni mubaiwa idhende rakarongwa vanga vatonga kuti vaurayani vice president. Saka hunga raizikanwa nemhuri yanani yana Mary Chiwenga nana Mudiwa Hutu. Mudiwa Hutu amva afunga akati handisina mari handina kana political power. Ndoiti Mudiwa Hutu amva anofumura cousin yake. Kune hama dzekwageneral kuti pakuuya Mary kuMalaysia akuya kuzoitira general muchetura kuti vafe. Ndomba vakaona Bible zvinzi Mary abanwa akuditswa achadiwa kuchipatara kwakuina general. Ndomba akatanga kubvira Mary atonderwa vana general vari uko kuMalaysia zvazvafumurwa neuyu Mudiwa Hutu. Andikuva nedhese munondine mafaira evanhu akawanda ndetisikati kuzvitaura izvi but wakatsika cons tinache mutarisi pakoparakana handini natinache mutarisi. I don't want with that man. I love him home and away. Waipinda panyaya dzatinache mutarisi najava ezuhu ya so chakakonzera kuti Messi Mary Mubaiwa Chiwenga afumurwe dende rekuda kuuraya vice president ndiMudiwa Hutu akanoudza vanhu hama dzekwageneral shako rikasvika kuna general Malaysia ya mazviziya ya andowazvona ndine mafaire vandisingationyadzise. I wouldn't want to speak it but wakatsika mutarisi. When you see one person an immunity in Zimbabwe it's not one, 3 people. Tinashe mutarisi Kim mushapaidze nemukazi wake manager waJapresa naJapresa andidi kuti vabatu. I love those people for my own reasons. Japresa anosponswa natinashe mutarisi. So because of that and also now Japresa is best friend ya manager Munyavia. So you know those people are untouchable because of my covering. So kana uchizvita mukono bata vanhu vavo. Kana uchizvita mukono wako bata vanhu vavo. Then I will show you kuti mboro yangu handina kungoidya nesadza machenda handina kungoava chakarira mupoto ndikabika. I am the queen. Do it again. So mamusikaziendeka chakaita kuti Mary azoita zvaari kuita kutambura kwaari kuita akafumurwa nekazini yake Mudiwa Hutu. Then uyu Java anditawenai Java akauraya mai vake because mai vacho remember vanga vari muZANU-PF. Mai vaJava vanga vakunetsana before patogouya vana munanga kwavo yenge ichiri timu yanamukabi vakunetsana chichi Java ndopanga akusimuka pai ambanza mai vako vatinetsai tipfudzire mai vako ava then we will give you
Austin Zan. Akapfudza mai vake. Iyo kamupanga naiyo. But akagariswa bhuku. Hapana kana chikuitika asati apika kana chigaro zaPF. Maoko ake akoro. So when you see him coming after Tinashe Mutarisa, inyaya yekutsvaga relevance. Tangomirira musime nguva ikokai. And I'll forward my page because I am verified by Facebook. Both Facebook and Instagram. TikTok, I have 3-way authentication. You can never do me. Stay in your lane. I have my reasons. Sweden. Train station. And $2. And and 2 cents. Tinashe forked out $5,000. And now come on Tinashe because I'm the queen of entertainment. So stay in your lane.